Uyo muprofita anozivikanwa nezita remadunhurirwa kuti Panganai Java obuda achifumurwa panyaya yekunge kushandiswa nevanhu veZANU-PF kutreka kana kuti kutsvaga kutresa kuti vanhu vari kupi. Takatarisana nenyaya yeSADC Summit, nyaya yemaabductions iri kuitika muZimbabwe iyi. So iko zvino vaHope Ching'ono vari kuzivikanwa kuti vari kubuda vachitaura mashoko akasiyana siyana ekuvhundutsira hurumende iripo, kutaura kuti Zoni vari kuda kuratidzira kana vari kuda kuita something chinoita kuti hurumende iyoyo ibve pabasa. So iko zvino sekunge vari kuzivikanwa kuti kwavari chaiko chaiko ndekupi, vari kutadza kunyatsozivikanwa kwavari. Saka pano zvanga zvichifungidzwa kuti pamwe zvichida vanogona kunge vari munyika yeSouth Africa muJohannesburg. Saka ndipo pazotumwa Bashon Jaffa kuti atreke abvunze kuti muri kupi. Saka vaHope Ching'ono vazotaura kuti ivo nevanhu vavanoshanda navo vazosimbisana kuti vanofanira kuzvifumura kubudisa pachena kuti vakwanise kuziva kuti ndiani, nekuti vanoti iye Panganai Java mumwe anoshandiswa kana kuti anoshanda nevanhu vebato irori reZANU-PF. Saka vabva vamufumura vakamuisa pachena kuti mumwe ari kutsvaga kuti vari kupi, hanzi just in case yesecurity yavo. Vanzi vafanire kuzvibudisa pachena kuti nyika igare ichiziva kuti ndanani vanenge vachitumwa kuti vavatsvage, kuitira mangwana kana vakazowana zvinovawana kwavari ivo vanozokwanisa kunzwisisa kuti chii chinenge chichizoitika mangwana, ndianani varishanda vanga vari pamberi, nekuti vabva vapindura kuti vachazodzoka kuZimbabwe muna September, kureva kuti mwedzi unouya SADC Summit yacho yatopera. Ndo nyaya yacho ndandakakubatira zvekare panyaya Vision, nyaya imwe iri kuitika muZimbabwe.